Yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel, Nose Media TV. Guys, patinge chupaina uzipitika Zimbabwe wanda guys. Kana ili first time yako kuya pano pa channel, please subscribe, share, like, comment. Guwara baba wako runogona ukubata kuti utadze kutenga motokari. Guwara amai wako runogona ukubata kuti utadze kuroorwa. Wapanzwisisa ka? Vanhu ivava musarega makuva avo akavata mumasora. Imi muripo makanowaridza machira anenge achibva munana Dubai. Endiyeti baba wako kana kuti mai vakakuzvara vakavata muguva rakamera mazimiti akadai so. That is not good. Endai munovakira makuva eVabereki venyu. Mazvinzwisisa ka? Endai munodini? Munovakira makuva eVabereki venyu nemakuva amadzisekuru enyu. Endai munomavakira, zvinobvumidzwa. Nekuti zvinhu izvozvo izvo zvinofanirwa kuti zvigadziriswe nemi. That's why you are there. Wapanzwisisa ka? That's why you are chii. Unonzwa sei iwe kana wazofa nevana vako wawina wava uri mumaziuswa akafanana newaya. Just look, maziuswa akafanana newaya. Vana vese wavazvarawa guva rako roonekwa riri pakati pemasora ayo. How do you feel iwewe kana wazofa? Icho ndo chimiro chine guva remubereki wako nhasi, maziuswa akadai so. And yet you saying I am not prospering, and yet you saying zvina hazisi kufamba zvakanaka. Kutaura ndikurota vanhu vakangofa every time. Kumakuva kune nyaya dziriko dzirikuda kugadziriswa. Vatendi regai kuhwanda nechigunwe muchiti tiri vatendi. Nyaya idzodzo dzinofanirwa kutoenderwa kumakuva dzogadziriswa. Mazvinzwa? Nyaya dzinofanirwa kudini? Kuenderwa kumakuva ikoko dzonodini? Dzogadziriswa. Dziri kukudai nyaya dzekumakuva idzi. Musahwanda muchitiza tiri vatendi. Navatendi vapakutanga vakaenda kumakuva vachigadzirisa nyaya dzavo. Imi utendi hwenyu haupi hwekuti baba wako vanenge vari mumauswa akadaro so. So how can you prosper? Unoprosper sei iwewe kana guva rababa wako rakawata mumauswa? Handisi kutenda unonamata ka baba wako. Wapanzwisisa? There are two things. Kune vari kuenda kumakuva kunonamata vanhu vakafa, ndo chisingadiwe ichocho naMwari. Wapanzwisisa ka? Asi Mwari haarambidzi munhu kuenda kunogadzirisa guva remunhu akafa kuti rive nechimiro chakanaka. Paguva papinde zvidhina kana 500 man paguva. As smart as you are, guva rasekuru wako vakazvara baba wako izvozvi rakazara zvimauswa. So how can you prosper? Unoprosper sei? Musatiza nyaya idzi, munofa muchitambudzika nenyaya dzamuri kutiza idzi. Mazvinzwa ka? Alright, hauna mari yekutenga dombo, hausati wane mari yekutenga zvidhina kojeko. Reita mari bemba chari kuti unosvika ukabhemba uswa. Reita mari. Hallelujah. Manje apa manga muchiti valentine chitenga zvimaruwa zvisina basa, but baba wako vari mumauswa akadai naamai wako vari mumauswa akadai so. And you looking forward to prosper. Hallelujah. Muna 2023 hatisi kuda kusiya chinhu chisina kugadziriswa. Mapanzwisisa ka? Hatisi kuda kusiya chinhu chisina kudini? Kugadziriswa, because zvinokubata. Nyaya dzauri kuignora idzo zinokudini? Asi baba wako vakarara mumauswa akadai, amai vako vakarara mumauswa akadai, guva rakadhirika, parura kungonoiswa ivhu chete. Ivhu haritengeswe, hauna mari, but kungodhonza ivhu kubva apo uchinofila gepi rakadhirika iroro. But zviri kukunetsa. Unoprosper sei? Ngatimbovhurai Nehemiah chapter 2. Tinzwe from verses 2 to verse 5. Amen. Shoko ranhasi rinobva kuna Nehemiah 2 verse 2 kusvika pa5. Ipapo mambo akati kwandiri, chiso chako chinopunyayireiko zvausingafari? Ichi chinhu ishungu dzomwoyo chaidzo. Ndikatya kwazvo ndikati kuna mambo ngaararame nokusingaperi. Chiso changu chingaregereiko kupunyaira kana guta iro
rina marinda amadzibaba angu rava dongo, namasuo aro atsva nomoto. Ipapo mambo akati kwandiri, ukukumbireiko? Zvino ndinganyengetera kuna Mwari wokudenga. Ndikati kuna mambo, kana mambo achifara nazvo, kana muranda wenyu awana tsitsi kwamuri, ndinokumbira kuti munditume kwaJudha, kuguta ramarinda amadzibaba angu, ndinorivaka. Amen. Tichavhura rimwe soko Genesis 4 verse 10. Genesis chapter 4 verse 10. Ndichaverenga pa verse 10 ipapo. Pane shoko rinoti, Jehovha akati, waiteiko? Inzwa, ropa romuning'ina wako riri kudanidzira kwandiri richibva muvhu. Shoko redu rinogumira pano. Amen. Tichaverenga soko rekupedzisira Matthew 28 verse 1. Matthew 28 verse 1. Nokupera kwesabata koedza nomusi wokutanga wevhiki, Maria Magadharini nomumwe Maria vakauya kuzoona bwiro. Amen. Genesis 4 verse 10 pano. Mwari vati, ndanzwa izwi roropa rohama yako richichema kubva pasi. Richichema kubva chi? From the ground. Hallelujah. Saka kana baba wako vachichema from the ground, kuti zvechokwadi ndakabereka vana 12 pabva pashauya kunobhemba pano, mungabudirira here?